The Zimbabwe Election Support Network, in partnership with Violet Gonda on Hot Seat, presents the Election Debate and Discussion Series entitled Making Elections Make Sense on Thursday, 12 July 2018 at the Mutare Museum from 2 p.m. to 5 p.m. This week, Making Elections Make Sense goes to Manicaland Province, where political competition is high. In Mutare Central constituency alone, 10 candidates are vying for only one seat in the Eastern Highlands city. Join me, Violet Gonda, as we learn more about the candidates and question their campaign promises. Panelists include Nancy Saungweme, ZANU-PF, Innocent Gonese, MDC Alliance, Marvin Rumungwe, Coopers MDCT, Tendai Sampindi, People's Rainbow Coalition, Emmanuel Mauya, NCA, Apros Mushunje, Zimbabwe Partnership for Prosperity, Alan Parunova, Coalition of Democrats. That's Making Elections Make Sense, brought to you by the Zimbabwe Election Support Network, ZESNI. The event will also be live streamed on the ZESNI Facebook page. Welcome to our 7th edition of the Election Dialogues series called Making Elections Make Sense, which is sponsored by the Zimbabwe Election Support Network and Violet Gonda. This is a historic first where we are in a single constituency and the candidates have an opportunity to actually share their vision with the constituency. We have had party representatives from different constituencies discussing their party priorities, but this is the first time that we are in a single constituency talking to the candidates. In Mutare Central, there are 10 candidates that are contesting for this seat, and we're happy to say that we managed to get 9 of the candidates who are here present. And I'm actually happy to be bringing this debate to Mutare, which is my hometown. Ndakabarwa kuno, ndikakurira kuno, and saka tamboti regai timboye kuno kuti mbonyasobhuya nemese tizwe kuti zvinhu zviri kufamba sei kuno kwaMutare. So just to explain kuti zvinhu zvinonga zvichifamba sei, tinonga tine 2 hours dzetiri kudiscussa nyaya dzemumutare Central. The first hour tinonga tichibvunza questions kune iwo candidates vari pamberi apo, and then the second hour tirikubva tazopa kwemuri kuti mubvunze zvinhu zviri kumunetsawo imo muconstituency yeMutare Central. And if we have time, we will also take my questions from one vari kuona discussion social media. Tiri live stream Zimbabwe Election Support Network Facebook page through Sly Media Productions. And those who are watching at home, the hashtag for this discussion is hashtag ZimVotes28. That's ZimVotes28. And kune vari kuTwitter vari munogona kushandisa futi hashtag iyo muchitaura anything zvinonga zviri kuenderana nezvatichataura panhasi. Saka let me start by actually getting the panelists. Magadini Mwese, thank you for agreeing to come and talk to us. So let me start with you so that you can at least introduce yourself and say a bit about why you are standing in this constituency. And can I remind you that we will only have 90 seconds for each response from you all. So let's not exceed that because I didn't go. Oh, okay. All right. Regai timbotange nezvemunamato pane wakumbirwa kuti titange nemunamato namata henyu. Okay, tinamati vane maye titobvisa nai. Kuna Mwari wakatendeka musiki wedenga napasi muzita raJesu Kristu. Tinokutendai neungano ino semaZimbabwe vagari vemaMutare, zvikuru sei Mutare Central. Mwari tiri kunamata muwe pakati pedu mutungamirire madiscussions ose achaitwa panzvimbo ino. Tine muono nemweya umwe chete wekuti toda kuvaka ramangwana reZimbabwe semaZimbabweans. Tiri kunamata mweya umwe chete, mweya werunyararo ungori pakati pedu. Tanamata mweya mutsvene chitifambisa iri basa. Tinosuma zvose muzita raBaba, neroMwanakomana, neroMweya Mutsvene.
Amen. Thank you, Violet. Good afternoon, Italians. Good afternoon to Zimbabwe. My name is Innocent Godese, and I am standing with the ticket of the MDC Alliance. I'm not making any promises in my individual capacity, but as part of a great team led by Advocate Nelson Chamisa. And as MDC Alliance, our intention is to complete the unfinished business of the liberation struggle as enunciated in the Working People's Convention in 1999, so that we can bring real change, we can bring transformation. There are three things why I think you should vote me your MP for the constituency. The first one is accessibility, the second one is competence, and the third one is a plan. I am accessible, I live in the constituency and I work from the constituency. We will no longer have this thing of absentee MPs who come back every 5 years. I also in terms of what I'm capable. I think what Mutare Central needs now is an engineer. An engineer who knows what is wrong and how to fix it. And finally, I have a plan. I know I've listed my plan, not in 50 pages of a manifesto of promises, but in an A4 size page where I've listed exactly what I am going to be doing. And I want the constituent to judge me on what I will promise them to do. Thank you very much. My name is Emmanuel Mauya, popularly known as Wenyu Manex. I come from a political party known as the National Constitutional Assembly, NCA, led by Professor Momadou. And I wish to stand as a candidate in Mutare Central because for a long time I've been a perpetual road runner. And yet I have gathered a lot of experience. I have learned from other people's failures,
I think it's now time that I should be given an opportunity to work with you so that I become your servant. I believe in servant leadership, and therefore I will adopt community-based planning, whereby each and everyone has to sit and draw up a plan, of which I will take that plan and put it into my corporate plan for the constituents. Thank you. Parliament nekuti tikuda kungoisawo madzimai muofisi tikuda kuti mudzimai akaita seni kana akaenda muofisi ndinoziva dambudziko renyu ramuinaro
The Zimbabwe Election Support Network, in partnership with Violet Gonda on Hot Seat, presents the Election Debate and Discussion Series entitled Making Elections Make Sense on Thursday, 12 July 2018 at the Mutare Museum from 2 p.m. to 5 p.m. This week, Making Elections Make Sense goes to Manicaland Province, where political competition is high. In Mutare Central constituency alone, 10 candidates are vying for only one seat in the Eastern Highlands city. Join me, Violet Gonda, as we learn more about the candidates and question their campaign promises. Panelists include Nancy Saungweme, ZANU-PF, Innocent Gonese, MDC Alliance, Marvin Rumungwe, Kupes MDCT, Tendai Sampindi, People's Rainbow Coalition, Emmanuel Mauya, NCA, Apros Mushunje, Zimbabwe Partnership for Prosperity, Alan Parunova, Coalition of Democrats. That's Making Elections Make Sense, brought to you by the Zimbabwe Election Support Network, ZESNI. The event will also be live streamed on the ZESNI Facebook page. tenderera handitika tota pamusoroi oda inzwai zvandiri kutaura pamusoro yevanhu veMDC nevezanu ngatimbonyararai patasvika apa terenenuzve zvamuri kuita izvezvi ona mapanelisti amudaka zvakureva kuti mitingi yakukanzwa saka ndinoda kuti chinyarama itenderere mberi. Alright, pamusoro ndinokumbira. Alright, vese veMDC garai pasi. MDC yese garai pasi. Neve shamari. Vese veMDC ndozi amune display garai pasi.
Pamusoro aiwas ndozvatiri kuramba tati MDC garai pasanirira mobva manyarara pamusoro aiwa iwe samari chinzwa izvi. Alright, veZANU PF ngatichita sei? Ngatichinyararai. Alright, ZANU PF ndati ngatichinyararai. Handitika nguva yekutaura iri kuuya. Ndati veZANU PF ngatichinyararai. Alright, pamusoro vese vari kutaura ngatida izvi. Tese tiri maZimbabweans tingasiyana kuti umwe unoda raisi umwe achida sadza, asi ngatichiziva kuti tiri maZimbabweans tese. Ndizoka right veZANU PF ndinoziva mune order. Chinyararai veZANU PF toziva kuti makarongeka. Ndikaona uri kutaurana tinoziva kuti hausi weZANU PF nekuti unobaziva kuti ZANU PF yakashata. Saka chinyararai. Right, patasvika panapa ndezvokuti teererai vari kumashure uko ndapota zveneyakomana. Utaona kuti vanhu vari kunyanya kunetsekana munomu vanhu veku-MDC Alliance neZANU PF. Saka mamwe emacandidates wati zvikaramba zvichiendera mberi because havachafili safe, vari kuti vanoendawo asi saka mina ndikozwe ndakutaura vagonese namaisaungweme. Then we take it from there. Pamusoro yevagari vemamutare ndinokumbirisa paitwa munamato pano tese takatakaterera, asi amweni edu anopinda Roma, amweni anopinda Apostori, amweni maMethodisti, anditika mamwe maZioni, anditika takatakaterera tese munamato uchiitwa. Hatina kubvunza kuti pasta vaita munamato ndevekuchechi ipi. Saka tinenge tiine tolerance nekunzwisisana nezvimwezvo panyaya dzezvematongerwo enyika. Tabva kumapato akasiyana-siyana. Mukumbiro yemutemo mune inonzi diversity yekuti titambirane nepfungwa dzedu dzakasiyana, asi tese tiri vana veZimbabwe. Chikumbiro changu ndechekuti ngatipanane mukana, umwe neumwe achipa pfungwa dzake nemaonero ake nezvaakarongera kuti vana vemamutare vakwanise kuwana pfumbudzo. Ndatenda. Tinofara futi kuti tinge tiri familiarity, saka tisasaitaniza. Muri kuona uyu mukunda wangu wabva kuronderweka kuti tione kuti titaure zvakuda kuitirana. Handiti saka ngatinyarare totaura kuti nevamwe vari panapa let's respect each other. This platform is
now, let's just listen. We are going to learn one or two things from other candidates. So if we are going to portray ourselves as people who do not have manners like that man variable, you should just be quiet. I am talking. Okay. Thank you. Okay, my name is Nathan Simbuzi from Freezing Party Congress. I have taken it upon myself to stand in as a candidate from Mutare Central constituency after I realized that the previous people who have been serving us in this constituency, they have nothing tangible. There is nothing tangible that we ever derived from them. So we have been short-changed. We have been short-changed by the fact that we have been voting for people who don't come from us. So, as a candidate, I have come so that you can vote for me, I'll become your servant. I stay in the same constituency that you come from. So I have come, I am not an import. Right? So vote for me and all the provisions that you require in Mutare Central will be fulfilled. Thank you. My name is Brian Tendai Sampini. Born in Sakuba. Barwa Pachitungo, Kura Pachitungo, Sakuba, Primary, High. You didn't have a part of Mira, which being in the Chi, called the Mutare Central. The Shimira, Sem Bumai, Yamcha. Now also Mira said, Uma Yamchatuma. Yamchatuma Pese Basambi. Ndauya kuti ndite nhuma yenyu kuti tigadziridze zvatadzika pamakore 38 apfuura pane zvakatadzika. Pamakore 18 akauya opposition pane zvakatadzika. Dzimba ndikazitarisa mune dzimba dzine zvitubu muri kugara vana veSakuba. Vari kugara dzimba dzine zvitubu zvimvura. But panonga paine opposition councillors and opposition MPs. Okay, 60 seconds. But MPs respond opposition. Saka tichiyakwa kuti ngadzibve tiri pamwe. Inini tine basa rekuti tiite tigadzike Sakuba. Okay, now.
network across the children from Zimbabwe Partnership for Prosperity. Shorten this zip. Semana wewe akabali kubocha ngauya umwana bamutari akufike bamutari asi zvandakaona vandichipinde bamutari mutari ichakangoite zvayangayiri makore akapfuura zvatiri kutarisa ndezvekuti kune mapromises akaitwa akatazadziswa no mapromises akubile kuzozadzisa new generation. Okay. Chekutanga cheMDCT takasarudza vatungamiri vatakasarudza vakanga vachitugamirira kuburikidza nemabasa avo kunyange kuburikidza nedzidzo dzavo asi tiri kuona kuti hakanaka kuiteera I want to talk about our team. Devolution of power and the best possible to deliver freedom for all. Akazvitarisa leadership dzakairiza kwakaita chidanzira change for creating the change. Unfortunately, taona kuti hapana change. Saka vakuudza vabuya kuti aiwa tinogona isungarisembera kuzvitugamirira tega pasina kuti muuye pasara mwedzi wekuenda kumaelection.